zvaizvizvi iripo nyaya yemari ndo zvino zviri meaningless because munhu kana une chipo unokwanisa kungoshinga upusha talenda rako vanhu kana uchingoona kuti wakaipa vanongoona vanobhilivha mauri and stuff achandobhilivha ngoma ndechekuti chinhu uona vanhu vachitoramba vachikonde nyika kuenda kumberi chine something happens chiri kuunza because dai zvisina something happens zviri kuunza dai ana ulenge ndo zviri kutemerwa mota kana mashozi everything which is accessible to everyone. Zvikwaniso, just live streaming a studio session. Only that. Live streaming yourself or studio session. Doesn't know to rest. It's not about as my artist. Because take a journey as a musician to the final product. Because there is an issue with my artist anoda kugadzira an album. The finished product is really nice. Chinema covers are nice and everything. But us as people, we want to see because Drimuno I don't follow business. Why is it? Drimuno follow business. I've realized that Zimbabwe say nyika chatukwasa ku export. Chatukwasa kutengesa kunzo. Iri original to us is Zim Dancehall. Zim Dancehall is original. People might say, Zim Dancehall is original. It's like copycat dancehall, Jamaica, chi, but also starisa. Yes, pani to my vibe too, but pani. So this is an opportunity for my artists. This is an opportunity for them to the way the world works now is changing. And the way the world is working is changing every minute. Wow, almost every day there's new technology. And then there is also AI. It's unfortunate I lost Adyman within the live stream. Right. So mkuru wangu, welcome to Zim Creative Arts. The podcast yedu. You are our second guest, Mr. Adyman. Mostly zvandu wanzoda kuita ndeta kusimba. Yeah. My name is Adyman, aka Baba Juju. Yeah, children, yeah. AKA Baba Juju. So you're a Zim Dancehall upcoming artist as my research is going. And Saga inangu Zim Dancehall iripa moyo pangu because ndirimunhu ari kufarira business. Why is it? Ndirimunhu anofarira business. I've realized kuti Zimbabwe senyika chatukwasa ku export, chatukwasa kutengesa kunzo. Iri original to us is Zim Dancehall. Zim Dancehall is original. People might say, Zim Dancehall is original. It's like copycat dancehall, Jamaica, chi, but also starisa. Yes, pani to my vibe too, but pani tinozowedzerawo kaka flavor kedu kechiZimbabwean. Yeah. So, as an upcoming artist, I want to know what do you think is with the genre as a whole, Zim Dancehall? Yeah. Ababa. Pano pachitoda kuti tiwane zvikwanisiro ndo nezvishota. All right. Issue ndezvikwanisiro. The likes of my studio anopusha because my studio tiri kuwana izvizvi anongorekodha zvongoti unongonzwa rekodha tune but harina warinoenda. Alright, saka pakuti harina paroenda is it an issue yekuti quality music here? Is it an issue yekuti distribution kana kuti like because there's something that I've noticed is kuti Zim Dancehall music is not that much online.
ndikatofunga zvakafanira ndikatokubvunza kuti une manhamba mangani awakaimba so far aunoziva kuti I've made such songs at average. Yeah. Issue inenge iripo ndeyekuti quality inogona kunge iripo but rate yekuti yo mapushiro awanoita ngoma vasati vakupusha mangoma vamwe vacho stuff. Kune vacho vanenge vachipusha mangoma kunochitoda zvikwanisiro zvototi ungokwanisa kuti ungotosvika ikoko ndomamwe maissues. Okay. All right. Because zvikwanisiro as in toda ma-specifics. Zvaizvizvi issue iripo inyaya yemari. Ndo nyaya yemari yekuendesa kustudio kune ma-big producers. Ndo the main. Saka issue yekuti like the top producers. Yeah. Okay. Because like sevanzwira ndoita muculture medu unozwana vachiti zvekuimba zvina mari, zvekuimba ndezvechirombe stuff. What's your take as an artist, as an upcoming artist, on such issues? Yeah, inini hangu ndinoti kune vanhu vakaita type ivavo zvino zviri meaningless because munhu kana une chipo unokwanisa kungoshinga upusha talenda rako. Vanhu kana uchingoona kuti wakaipa vanongoona vanobelieve mau and stuff ene kunzi hanzi hazvibhadhare zvinenge zviri zvakuona zviri kukubhadhara zvinenge zvisiri zvako. Zvinenge zviri zvako kana zviri kukubhadhara. Wapindura like an artist, a true artist. I materials, you know. Yeah. But I also pindura like as an artist. So mostly I've asked this question because a lot of people talk about my struggles as artists, upcoming artists. Of course, natonzwa kuti pane nyaya yezvikwanisiro, nyaya yemari, nyaya yezvikwanisiro. It's one of the big challenges and I don't notify. But on your own personal journey, what would you think could be biggest struggle yako? Kuti usvike pawasvika izvezvi hapana pamatosvika kaizvezvi patova pane rimwe level kubva like wakatanga mangoma. Kubva pandakatanga mangoma tongoti movement iri kufamba bo but ndisati ndinyatsofila zvandonyatsoda kufila chaizvo kuti zvinyatsoita nevanhu vari kufunga kuti ndingazonge ndichishandawo navo. All right. So it's more like nyaya dzemakolabo and stuff. Yeah, because unosangana nemunhu anoziva kuti munhu akaipa but collab ndokudzikure but iye anenge ane zvaanenge achidawo azoita sei kusvika pakuita collab. Okay. All right. But ungoona manje inini as a fan of Zim Dancehall, as someone who are involved, I think we are not taking the digital space really serious. Maonero angu pamwe ndindisingaitisi because munhu anogona kutaura kuti no but Zim Dancehall ndeye muma-streets vanoita mari nekuperforma and stuff. I don't know, is that true? Yeah, ndizvo because unofanira kunge wakuwanawo tumashows stuff kuti zvinge zvichiita because ndikatarisa sekuside kwangu inini mashows patorina ndikatoti riripo ndingatonyeba kungopusha kwangu inini movement myself ungotione ingozisimbisa patarenda rangu bati pautomboda vanhu vanokwanisa kunge vachipawo zvekuti tiite tiwanewo kubatsirikana. All right. Saka the common theme ndinenge ndaibata kanova kutaura kuti zvikwanisiro it's more like also issue ye-sponsorship issue ye-sponsorship but anotobhadhara here malive. All right, vacho vari kunzi vari kukwanisa because ndimuri muindustry ndiri pachigame ichi
vacho vari kuita locally kana kuti vari kuzviitawo at national level? Chandobhiliva ngoma ndechekuti chinhu ukaona vanhu vachitoramba vachikonde nyika kuenda kumberi chine something happens chiri kuunza. Cause dai zvisina something happens zviri kuunza ka dai ana ulenge ndo zviri kutemerwa mota kana mashozi. Because iri atiri kuona wangu ka atiri ndotoriona rine bheki. Ndinotori believer zvekudaro tarenda rinogona risipo but kamuonero kandenchiita ndekekuti inini hangu since with this movement Zim Creative Arts I know kuti anything chinoproducewa creatively chika alignwa chaizvo in the right direction chinokwanisa kuchinja life yemunhu zvakasingatombofungiri. So chigemu ichi techitochionera but as we speak nevanhu vane tarenda racho teida kunatsoona kuti gap racho nderipi because tikatora for example South Africa amapiano and in general kuti rakatanga zvaro township and everything and but ike zvinezvi amapiano chatova global. Unotoona vamwe maartist achitorova amapiano maartist kuna na UK chaiko uri kuona metse yacho. Saka and another thing ndechekuti I've seen mamwe ma-reactions evamwe vanhu vachiteerera masongs eZim Dancehall. Recently pandakambobuda nerimwe timu nderekuJamaica timu iroro. Anokuziva kuti timu rekuJamaica rinoziva mangoma handi. So vanhu vachondudza kuti wangu imimi like dance yamunoteerera imimi munoteerera zvimadhanzo small munati kuintroduce kune madhara acho. Saka ndakaselectirwa matracks maunderground aiwa ndakasimbisa ndikati this is quite nice. Iwo vakabva kuti I've heard kuti kune inonzi Zim Dancehall ndeipi mutimbotiratidza mangoma acho timboona kuti aufana. Ndakava ina hangu ndofarira ilo mwari ndakavaridzira ilo mwari jam master and timu arakasimbisa ndakwanzi chimbokapula tinzwe even asatanga kuimba waitoona vanhu vari kufila nhamba vari kutosvika pane rimwe level kutongonzwa instrumental richiuya asatatanga kutorowa. Saka ndo pandakaonasoona kuti no ichi Zim Dancehall inoda kutora serious. Zim Dancehall inoda kutora serious, inoda kuti isusu as maartist tikazvipula tega tikazviisa out there metse dzinobhadhara. Ndizvo. That's true. Saka on your personal journey muri papi chibotipewo update kuti muri papi, anything coming, anything nevasiri kunatsokuzivayo kuti how far zvaizvizvi tinetisekira takabva kuburitsa musi 14 Feb rinonzi ndiwe here. Okay. Anovhurika here malink apa taigona kutombo ndiwe here riripo here online titomboona kuti munoenda papeji rakanzi Iliam Records rakanzi Adyman ndiwe here ratuone kuti tinowina here. Ndiwe here ukuona ndiwe here vana Orion Adyman, right? Ndiwe here all right. Ndariona ndiye ndiproducer here Kisland ndizvo. Iliam studio then papeji producer. All right. Mira tuone kuti tinokwanisa kurifila here number. Tinokwanisa kurifila here ma weeks.
Right. Muri kundinzwa here mukuru wangu? Yeah, the purple type. Namba muri kurinzwa here? Avanza ndanzwa avanza ndakunzwa sound. Yeah. Outside is managing. Ain't never loving the same. 25. I told when I got baby ganyama. Usa even the switchagira munyama. I varudo vakan patapanorwata. And the foot in the and the jade kumutwaka. Amen. Tija yenda kuke yenda cause pango pachono nyanya tipis. Cause uga kai bebe pawa murukis. No tona yenza jofuti saka nyanyisa asi. Divere. We're going to take me some sorrow. Divere. Kurambana panakana nguva yekupanana mukana sara kungozivana ningitakarambana yateseinda karambwa ndemwanasikana andaichemera alipe wake mukana takarohwa 1-0 Zimbabwean kana wawatekuserisa shavina kama kundibloka mwanasikana akandama Divere rudo Lova kutitembeza msoro Divere rudo Nasi dive makunzika mcholo Divere rudo Lova kutitembeza msoro Divere rudo Nasi dive makunzika mcholo Sasi nyeta munu wa unoda hakude Sozo bozi rangdati funipsa spuze Chwan gona jete mko kufarira opanze Okusia shako unegodo neshanje Okusia shako sozeni wakatemba Apa moyo make ndiye wawaitemba Okusia shako wakashenura sedemba Alespani mina following a stage Divere rudo Lova kutitembeza msoro Divere rudo Nasi dive makunzika mcholo Divere rudo Lova kutitembeza msoro Divere rudo Nasi dive makunzika mcholo Osaka, it was more of a collabo. It's quite a nice song, sure. Saka manamba ya because we're gonna zvikuitika ka ndezvekuti most music haisi kuwanika kuna music yakawanda haisi kubatika kuna na Apple Music. Yeah. I think pane ka network iparipo. I think they were giving it so we lost Adyman. Somehow we lost Adyman. Saka we will just continue with this live stream. So there were a couple of issues that I really wanted to talk to Adyman Semunar background as an artist, as a Zim Dancehall artist. Unfortunately, we lost some network. Something happened along the way, and I lost in contact with him. But nyaya zvikwanisiro kuti tatoibata kuti yakamira sei studio, better studios and everything, which was something that he was talking about. Then I cited issues here, some live shows. Kuti that's the only way as an artist you can make money with my live shows. But shirikuitika ndechekuti avasati vanazoona like my live shows aripo, and the only business model in my artist in Zimbabwe is through someone achiita my live shows.
Yes, fine. We have my artists who have made it digitally. There are people really raking some numbers by Spotify, some numbers Apple Music. We have big YouTube channels like Japreza. Takatongomtarisa Japreza is like very, very big numbers on his own. But these people also, they know that most of the money is made through my live shows. But the thing is, we need to be open for the digital space. Because semataura ita Adyman kuti zvekuti vanhu vanoti music zvekuimba ndezvechirombe or this hazvina kana basa zvikaona uchinzwa zvinhu zvakadaro zvinosiri zvako. I get it, right? But now how can we take Zim Dancehall and put it at a global stage? How can we make Zim Dancehall even at the same story as Amapiano? Because Amapiano, it was the people within South Africa who took the genre, like I push outside. Of course, the Nigerians have something or had something to, or even more. Vakaita basa rakatoti one day kuti genre rinatsoenda mberi. But charity begins at home. Zvinototanga nesu. So the issue is we need to take part in the digital space when it comes to music. As music industry as a whole, there is a digital gap. Like I said, you see kuti pane ma-artist anogona ne 2,000 songs, 3,000 songs, 5,000 songs. But if you go online, maybe angori ne-songs mashoma ari kuutilize akaisa online. And most of them is only YouTube, of which there are paying platforms which are still there. So my vision and the vision of Zim Creative is to see my creatives achishandisa what is readily available for everyone. Achishandisa zvinhu zviri achishandisa zvinhu zvavano, I'm trying to have the perfect word there. Achishandisa everything which is accessible to everyone. Zvikwaniso zviripo online. I think that's my drive. Most of the artists, they have a lot of studio session. If I'm to say kuti just live streaming a studio session, only that, live streaming yourself or studio session from just one day. I can imagine like an artist like Adyman over gadzira a stream. What today I'm going to stream for, let's say his plan is to stream for 5 hours. So I'm going to stream from my studio session, not from a studio station, from achibva kumba achita medzake to studio session. And literally it's just your phone and the Wi-Fi connection. Munhu uchizvitora, wasvika mustudio, you give the other person the phone, nditore ndichita ndikuita, like, it's interesting. And for someone to make an album in a 5 songs, 6 songs, that can literally mean 6 streams. So issue ningeripo ndeyekuti you are documenting your journey. You're documenting your journey as a musician to the final product. Because there is an issue yekuti ma artist anoda kugadzira an album, a finished product which is nice, chinema covers are nice and everything. But us as people, we want to see how you made this thing, how you make this thing. Us as people, we want to be part of the process.
So this is an opportunity for my artists. This is an opportunity for them to work towards putting themselves out there and within the digital space, because honestly, the way the world works now is changing, and the way the world is working is changing every minute. It's not only changing like after a while. Almost every day there's new technology. And then there's also AI. It's unfortunate I lost Adyman within the live stream. It's another question angaida kuvunza Adyman kuti how is he navigating through AI, because I've seen a lot of AI songs that are really performing. A lot of AI songs are really performing, and they've become like people have embraced some of the songs to my AI to the extent that so the issue is, how are you incorporating AI within your music? How are you using AI within the music, even within your distribution of your music through content or imagery as an artist as a whole? It's unfortunate I couldn't put this into question, but I think on another very good day, or maybe we can I'm trying to put him back, but unfortunately I think it's not possible. So thank you for your time, Adyman. Those 15 minutes were like gold. Thank you so much. I appreciate your time, and I'll see you on the next one. Yeah. Outside is managing. Ain't never loving the same. Good fish. I told Nonagabe Biganyam, who's as even the Dosutakira Munyam. I varudo vakan pata panorwat, and the foot in the and the Jatakumutrak. Amen. Tija yenda kuke yenda kospango pacho no nyanya tipis. Bos uga kai bebe pa wai murukis. Notona nyeza jofuti saka nyanyisa asi. Diverudo. Veva kunditembeza msoro. Diverudo. Nasi tive makunzika mcholo. Diverudo. Veva kunditembeza msoro. Diverudo. Nasi tive makunzika mcholo. Rora kunyepera na kute kurambana. Panakana nguva yekupana na mkana. Sara kungoziva na nikita karambana. Gete seinda karambwa ndemona skana. Andaichemera alipe wake mkana. Takaro 10 Zimbabwe nekana. Roho tekuserisa Shavina kama kundi bloka mwana skana akantama. Diverudo. Veva kunditembeza msoro. Diverudo. Nasi tive makunzika mcholo. Diverudo. Veva kunditembeza msoro. Diverudo. Nasi tive makunzika mcholo. Sasinyeta munu wa unoda akude. Sozo voice yang dad funi msasipuze. Swan kona chete ngoku farira opanze. Okusiya shako unegodo neshanje. Okusiya shako suzeni wakatemba. Apa moyo makendiye wa waitemba. Okusiya shako wakashenura sedemba. Alespani mina follow mina sayut. Diverudo. Veva kunditembeza msoro. Diverudo. Nasi tive makunzika mcholo. Diverudo. Veva kunditembeza msoro. Diverudo. Nasi tive makunzika
yo.